Pakaenda ndakazorora, pfungwa nemoyo ndakazorora. Andichemedza seonyeni, andichemedza seonyeni. Pakaenda ndakazorora, pfungwa nemoyo ndakazorora. Andichemedza seonyeni. Zvaita zvihombe, iye mwana iye, dzimwe nguva ndaikaya kunovabara. Pulo! Hello everyone, hello my friends, nema supporters angu ese wakatarisa panapa. Zita rangu ndo Josimale, and I think ndo vazhinji vanondiziva nekuti Josimale, but rekuberekwa ndonzi Josiah Dube. Ndakakurira kunonzi kuBethnal Bridge. Ndi munhu aingofarira zvekungofarira zvemusic, kukura ndikuteera music yakafanana namaskiri, vana Knox, vana Rocky, ndo vaingondiinspire. So but ndakazoshiftwa kubva ukoko kuZimbabwe ndikazouya kunoku kunonzi kuCape Town. Ndikangotangawo nezvemusic ndakazvitanga muna 2017. Ndaigara kunonzi kuPolokwane, but zvanga zvakaoma. It's a long journey. Kana uchida zvemusic, unotoshinga. Musaona vanhu vazhinji vaya vanenge vachiita vachimuka vachiita sei, vachiita zvemavidhio vachiita sei. Zvakaoma zvemusic, zvotoda kutoshinga. And ma situation ataisangana nawo taingoti tikarekoda song, vanhu vamwe vaitotirobha mari and then vasikatibudisiri maquality akanaka. And zvimwe zvataisangana nazvo vamwe vaingojaja like music yetorova iya yakadhakwa, maimbiro unoita, but taingotora zvese zvinhu zvaitora vanhu mawana. Saka uchida kushingira pamusic maindustries emusic aya zvotoda kutoshinga. Unofanira kugamuchira zvese zvinobva kuvanhu, vamwe vachikudza vachikudiscourage, vamwe vachikuencourage. Unofanira kungotora zvinhu zvese, but ukasada kuudzirwa kuti pakadai pakadai pakashata pakadai pakanaka, hakuna kwaunoenda. Music yandinoimba ndinoimba hip hop, zimhiphop ndo yandinoimba, but kazhinji ndinonyanya kufarirawo music ndonyanya kuwanza kuimba kuafro, ndonyanya kuwanza kuimba, but yangu chaiye ndiri basic nayo hip hop. And yes, zvendingoda kungoti vanhu kwamuri vese mafriend yangu nemasupporters angu, ndingodawo support kubva kwamuri. Kushare kwakakosha kuma YouTube chichibatsirawo kungotenderedzerawo, because ndinowanika kwakasiyana siyana, kwakaita YouTube ndinowanika, kuTwitter ndinowanika, kuInstagram ndinowanika, kuFacebook ndinowanika, kuTikTok futi zvakare machallenges munokwanisa kutibatsira unongoitawo zvimachallenge. Kana tikaposta chinhu chedu paYouTube kana paTikTok kwanisa kungotitirawo machallengewo maona, ndingosendawo kwatiri, tichatinyora nhamba dzacho pascreen ipapo dzichange dzichibuda ipapo kuti munotibata sei. Uye Josimale wacho munokwanisa kumuhayawo kumashows kwakasiyana, kumapati, tinopefuma kumapati, kumawedding. Chakakosha paindustry yemusic iyi isupport. Support ndio inonyanya kudiwa paindustry yemusic, because ukabudisa song yacho kana usina kana munhu anokusupporta, uye kana usina munhu anokuteerera, hakuna kwaunoenda. Because vanhu vazhinji vakafeila panhau dzemusic, vamwe vakatosiyana nazvo because watadza kutosvika palevel iroro. So mukaona palevel ratasvika pari zvinezvi, mukaona takukwanisa kusvika palevel rineri, inyaya kuti vanhu makatisupportawo nesupport yenyu yamakakwanisa nayo, and uye tichikuda support yakatopfuura iyoyo, because pasina imimi hatisi chinhu, zvinotorema chaizvo kuti tisvike pamalevel akadaro. Saka tikudawo masupporters akawanda kuti murambe mechishare kuvanhu, magroups akasiyana siyana, masocial medias akasiyana siyana, mumborambe mechingotipushawo mawana, ndokuti tione kuenda mberi, because ticharamba tichikubudisira zvinhu zvakawanda zvinonakidza nezvinonakidza. Nesong yamambobva kunzwa iyi pakutanga iyi ndiyo iri kutouya yacho, iri kutopisa big time, iri kutongoya soon video iri kutouya. Saka hatisi kuzomira, because nesupport yemune mechitipa ndiyo inoita kuti tisamira, but mukatadza kutisupporta tikaenda hakuna kwatinoenda, uye tinozoluzawo. Chinhu chakakoshesesa futi chandisingadi kuti ndisirire panhau idzodzo dzemusic, masubscribe akakosha paYouTube. Mukaenda pakanzi Josimale YouTube, mukangosecha kuti Josimale paYouTube, pane vanenge vashaya malink aya, vanenge vachida kungozvichechera zvavo kuzvisechera paYouTube, munongoti Josimale. Chakakosha kulike, and unofanira kuona video first usati wasubscribe, wozoona kusubscribe. And munokwanisa kuti follow page redu rakanzi Josimale Can't Stop Music, and moenda futi kuTwitter kwedu pakanzi Josimale,
and moenda futi kuInstagram kwedu motifollowa futi pakanzi Josimale, and ndizvozvo futi paTikTok yedu futi ndizvozvo Josimale futi. Machallenges anofanira kuwanika ukoko, tiri kutoda machallenges akawanda ndokuti vanhu vakwanise kutizivawo makasiyana siyana maona. Uyezve pamune mechienda paYouTube peri paya pamacomment section musakangana kutiudzawo kutigadzirisawo pane muchionawo maerrors pamavideos edu pamusic yedu yetete techiimba. Musakangana kutaura kana kutya kuti apo pakadai. Munogona kuti ngondibata kuYouTube kuFacebook kwangu papage rangu kana paWhatsApp panhamba dzinoti 076 47 67 883 ndopamazve 076 47 67 883 ndope munokwanisa kutibata. Tine zvakawanda zvichada kubuditsira mavideos more and more videos. Harisi kutombomira kurova mangoma, ticharamba tichitorova sezvo manzoka song kamwe kanga kechitorira paonyeni zvekutoratidza kuti pari kuuya more and more. Tine mavideos akawandisa ari kuteera achange achibuda paperiod inenge ichiteera iyoyi. Saka tiri kuda support, noti support but tiri kuda support yakati one day. Ukaona kuti tichishare zvinhu zvedu mumagroups imo mumafacebook kupi kwese uko, tikutoda kuti mutisherewo kune vamwewo. Musangoonawo mati motadza kusendera vamwe, but senderaiwo vamwewo ndokutiwo tikwanise kuenda mberi, because kuenda mberi kwedu ndimi vanhu vacho imimi. Pasina imimi hatipo. Kuti tive level ratari rineri ndimi futi. Saka ndoda kungokutendai pane masupporters ese akaita kuti ndisvikewo pandari nhasi. Ndoda kungokutendai kuti rambai makadaro, uye Mwari ngawakuitire zvakanaka. God bless you. Changoramba Mwari ngawakuropafadzei. Kunyangwe nemari dzemunenge mechibvisawo kunyangwe pamasupporters mukaenda paYouTube musatadza kungoisawo super thanks. Munongoidawo kamari kadiki diki, ngawa 14 rand, ngawa 200. Mwari anotokupai zvizhinji because Mwari paungotapudza ipapo Mwari anotopa zvakatowanda. Awanda tenda hangu.